Chirongwa, Bandukwe Disability Constituents, where we look at issues affecting people and parents of children with disabilities. Makadizve inyoteri ini ndinoitwawo nyaya yaiganisa ndiri chizvarwa chekunokuchitungwisa ndakaitawo accident yamusi wa15 May 2018 ndaenda kuweshe. Accident yakaitikira muMazoe Road panonzi paHarmony. Kombi yakaputika vhiri rekumashure then inobva yapidiguka. Vamwe vakafira ipapo, vamwe vakapona. Ini ndino vamwe vakapona, ndakazongowanikwa ndabuda ndakagara pasi asi handina kuziva kuti ndakabuda sei. Pandakaita accident ndakakuwara makumbo ese neruoko. Ezvinezvi gumbo 1 ndore rinani, rimwe racho iri rakadislocata rikajamba tsinga, saka parizvino hasati rabatana. Iri ruoko iri harichakwanisa kusumuka, ndakungoshandisa ruoko rumwe chete. Ndini ndaiva breadwinner, ndaichengeta mhuri yese kubva kuna baba kusvika kuna mwana vanin'ina. Iye zvino vanin'ina vangu havachakwanisa kuenda kuchikoro. Paiva ari kuyunivhesiti neumwe ari kupoli, vese ndindaivabhadharira fees. Vana vangu vatatu ndindaivabhadharira fees. Izvozvo ndine mwana akapedza form 4 haana kubuda zvakanaka. Ari kuda mari yokuti adzokere kuchikoro. Saka inini handisi kukwanisa kuti ndibhadhare mari iyoyo. Mari yekuchipatara bill rakauya nearly 4,000. Ina handina kana mari yekuti ndikwanise kuibhadhara mari iyoyo. Mapills handikwanise kana kuti ndizvitengere mapills iwayo. Iye zvino ndakanzi ndiende kuscan. Scan iri kuda 300 US kana 1,000. Handina mari iyoyo yekuti ndiskane ugumbo iroro. Ndodzokera kutheatre kuri kuda mari inokwanisa 500. Handina mari iyoyo yekuti nditese ndidzokere kuchipatara. Ini nditwa Aganisa, ndini baba waNyarai. Zvakaitika ndezvokuti pakaitika accident takafonerwa ari manheru zvichinzi kuno kwaita accident. Saka handina kuzokwanisa kungomira, ndakangoshedza mudzimai wangu kuti handi tinoona kwaitwa accident Nyarai ari mukombi. Takazoenda kuMazoe kwacho, takasvika Vataku vaendeswa Constitution. Ndobva tabetserwawo nemwana wamai guru anonzi Roisai kuti takura nemotikari kuti tiendesa Constitution. Akati anosvika uko, anosvika hapa akazara paConstitution paya, akazara vakakuvara nezvimwe zvaingoitika ipapo. Saka takatoita basa rokutotsvaga kuti ko mwana wedu ari baba. Ndobva tazomuona aiswa chikadhibhokisi nemanesi, makumbo ese sekutywa kwaakaita. Izvo makumbo ese aya isimbi dzega dzega. Ndobva takazonzi mirai ambulenzi iwe muende nayo kuParere Nyatwa. Ndobva ambulenzi yauya, ndobva tazoenda nayo kuParere Nyatwa. Akanozonorapwa ikoko. Aiti zvaanorapwa ikoko, akazoti nyaya iende kumapurisa. Ndobva tazoenda kuMazoe, ndiko kwairi kuitwa nyaya yacho, kumapurisa. Ndobva ndati rega tononzwisisana kuti zvakamira sei. Pandakazoenda ikoko, ndobva tanoonana naSergeant Gomo, ndiye ari kuita nyaya yacho. Akanditi haye zvino taapedyo kupedza nyaya iyi kuti iende kukoti, asi pari kudiwa futi medical aid letter. Ndobva ndaenda kuConstitution, ndiko kwazvakanotangira madoctors acho. Ndobva ndanopiwa, ndikaenda futi kuMazoe ndikanovasira. Vakanditi as soon as possible togona kuita sei, kukufonerai kuti nyaya yenyu apa. Right, ndobva ndaenda. Tagara almost 2 months. Ndobva ndafonera ikoko, zvikanzi nyaya yenyu haisati yaita. Ndikati pakanaka. Ndobva ndambomira almost 2 months, 4 months idzi. Ndikati bheta kuenda ikoko ndonokonfirma ndega ndinzwe kuti zvakamira sei. Ndobva ndasvika kuye ndikamuona Sergeant Gomo. Ko Sergeant Gomo nyaya yakamira sei, nyaya yekukoti. Iye zvino pane about almost 4 months. Hapana chaitika. Akatiti maripoti achona akawanda. Nekuti hamusiri mega muri mamotikari mo. Kune vamwe vatiri kumirawo maripoti avo, tozongoendesa vamwe chete. Ndikati pakanaka. Ndobva ndaita sei, ndobva ndadzokera. Kudzokera kwandakaita
pane vamwe vakatibatsirawo kuno kutakumba ivo veZBC ndobva vazotibatsirawo vakati novereka tinoburitsa nyaya yemutv kuti pamunowana anogona kubatsirai rubatsiro sokwara vakaita ndopa vakauya vakatonyora nyaya iyi vakaendesa ZBC saka kune vamwe vakaonawo ndobva vazouya verubatsiro ndobva vatipawo wheelchair ndobva vazoti no endai mupiwa medical letter iye muuye nayo mukauya nayo toendesa kambani rudi wakambani kuti tione pane zvimwe zvatogona kubatsira kati hapakanaka ipa ndakazoenda futi kumazovo ndobva ndanovatsanangurira kuti ndozviripo ndobva vanzizona iye Sergeant Guni dhoketi rakatoenda kudhara kukoti zvaraenda kukoti kwakutomirira ikoko tinzwe kuti zvichafamba sei kana muchida izvozvo muchienda kupi kumazovo ndokuno koti yacho mogona kunovataurira amini kubhindura mogona kunovatsanangurira mukavatsanangurira vanogona kukupai pamwe vanotadza kukupai nemawirirano ikoko iva ndakazotuma maigurupu avakaenda kubhindura kubhindura kuye vari kudanzizwa kunoku hakuna dhoketi saka ndobva ndafona futi kuna nhiki kuna mupurisa wemazowe ndikati zviri kunzi dhoketi hakuna zvakanzi aiwa dhoketi ndakaendesa ikoko nokuti kuendesa kwandakaita means pane munhu ani pane akatosaina mupurisa ikoko saka imimi ichiita kuti muone kuti dhoketi rashayikirwa papi kuri kupi kuri kubhindura ikoko kunoku dhoketi hakusina ndonyaya yandinayo manje kuti ndiende kupi ndiende kubhindura ndonokonfirma ndinzwe kuti zvakamira sei ndopane nyaya yachona rubatsiro ndichiri kudawo rubatsiro because zvinhu zvacho zvakatondiomera vekuhospital parenyata vari kunditumira mameseji ekukudawo mari dzavo ebhiri iye munhu wachona kuti ndimuone handisumbomuona ende haana rubatsiro ravakandipa kana senti chairo kana muhospital chaimo haana kana kutenga drink kuti murwere anwe haana kumbondipa rubatsiro saka pari zvino so ine handisi kusenza iye ndiye anga ari breadwinner wangu izvo riri kutondinetsa ndinototamburawo kuti gondoitawo sei kana iko kuparenyatwa kwachona iko vari kungotipo munhu nekuti vari kutumira meseji up in time in time vari kungotumira meseji kuti ko wapapi indi haifunga ndikaonana nani neiye munhu wekombi totaurirana undibatsirawo kuti tibhadhare nekutenga mapirisi iye zvino mapirisi totoita zvokutotsvaga mukadzi wangu naye andombomukira kuno woda kwachikwana tikaonawo kamari okwana kana $10 kwakuenda kunotenga mapirisi ekuti murwere uya aone kurara zvacho zvatinetsa kuti mapirisi acho akutengwa nemayusa ezvinoyusa icho ndoiwana kuti apa chinondibatsira nyecho hapana ndo chichemo changu chikuru chandinacho ichoti ndikamuka kuseni ndomhanya kunotsvaga madomasi nezviri panapa zvese nemuriwo ndoandoronga ndomhanyawo kumashops ari kungohotiswa zvimwe ndoandoisa futi mutakishop kuti zvinhu zvacho zvingobatana ini ndoitwawo maiganisa mai vanyarai nyarai ndiaindichengeta upenyu hwangu hwese achiriritira vana vachienda kuchikoro nevana vanguwo vairi vari kuenda kuchikoro saka nekudaro kukwara kwakati akangogara ndakazongotsvagawo mari kune imba yababa wangu iyo yandinorodzesa ndokwandakatora $50 ndokutanga kuhodha zviri mumunhu ndinohodha ndichipota ndichitengawo shuga chii kuti vana vaone chekudya asi pari zvinhu ndakaomerwa nekuti mari yekuti tidzokere kuhospital kana kuti yekurapisa yenyarai wacho zvandiomera nevana vekuenda kuchikoro kwacho zvandiomera zvese ndokurarama kwandiri kuita nhasi tiri kuSt Mary's constituents apo tiri kukurukura nezvemaaccidents vanhu vari kusangana neurema vachinge vakura vamwe vanozvarwa vainawo zvozosangana nezvakasiyana siyana nhasi tiri kuSt Mary's constituents apo tanga chiona Nyarai Ganiza akasangana netsaona kusvika awanikwa nedisability ainayo nemachallenges